Tinokudokezai mabuja tauya dzanyasi nhau iro zuva rochina mwedzi uno waKakunguru. Tiri kutandano kunyepai zvadoka zviitika nyasi kwai Amos Chibaya ariye anoronga mabasa anobasawo bato rosisisi kwai asungiwa kugweru kwacheko kwai asungiwa kuti kwai akagweta musangano ngoribe kubvumirwa nemapurisa mumwedzi wakubvumbi paribe agoziva kuti izvi zvakanyatsoitika bato rache wari kuti manyepo paribe zvakaitika asi kuti hurumende iri kuramba ichindoita zvayakaita kunana Jobosikara kuda kuvavhundutsira kuti wareke kugweta basa rawo nosimba rakakwana. Rekai tigoringe kuti zvichaenda nokupi. Jobosikara, Godfrey Stole nevamwe kwai wari kurambirwa kuti waonewe ipapa nomachiremba iwo wari kuhwara. Ipapa kwaburika masoko okuti Jobosikara heno urwere hwaainahwo kuti huri kuita sei, wamwe wagotosha kuti peno aiti wakapfira mberi kana kuti zviri kudini paribe agonyatsoziwa. Ipapa kwai kunyangwe nemagweta ake chaiwo arambidziwa kupinda kuti wamuone heno kuti zvinombotekaira sei. Ipapa unotozvisaya asi tiri kuramba tichiti izvozvi zviripoba pamutemo. Bumbiro romutemo rinobvumira munhu wese kuti aonewe nomagweta noana chiremba pabodzipo. Heno kuti zvichapera sei izvozvi chedu kuramba takaringa asi tichiramba tichireketa kuti izvi zvinhu zvisvinuba. Kanzuru yeguta reHarare kureketa kuno kwai yatoita kumisidzana manji kuringana usu nousu nokambani yaDheri Chingwaya. Ipapa wagotonyorehwa tsamba nokambani yaDheri Chingwaya kuti kwai wanonoka kubhadhara mari yawakufanira kuti wabhadhare yokutaya manyara kupomona kwawari kuita. Ipapa kwai naDherishi wachagoda kutobhadharisiwa mari yechoupenzi yokubereka inoita zvikamu 12 kubva muzana. Heno ipapa apa kuti zvichambotekaira sei asi tiri kutoona ari manyongori. Ipapa tiri kutoshira kuti ikaendesiwa kudare rodzimhosva kanzuro yeguta reHarare inogona kudyiwa nonyaya nokuti matare odzimhosva edu aribe anonyatsoziva nokungwisisa kuti anombotekaidza mitemo yacho sei. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvakaita kudini ipapa. Ticharamba tichikunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Wanoringa zvokudya zvopasi rese weWorld Food Program wagoreketa kuti Zimbabwe imwe yenyika dzinosvika 20 dzakaringana nokusaika kwozvokudya kureketa kuno mwedzi mitanhatu iri kutera kusvika panopera gorepa. Aidi pakaita kunyangarirwa ipapa apa zviri kutohwadza kutoti wakuru wehurumende wakapopomedza mari wachiti pfumvudza asi paribe kana chibodzi chagoburika. Dai wakatotora hawo mari yawakapopomedza ipapo wakandotenga chibahwe chinenge charimiwa kare wondoti wanhu wese ngatitei zvimwe zvisiri zvokupopomedza mari ipapo dai tiino chibage chakakwana ipapa. Heno mabiya angu kuti zvichapera mushechere. Ticharamba takaringa apa zvinodaro kutoti gore rega rega kunenge kuchitera sarudzo kunoita kanzara kokuti wanhu wese wanosara waribe chokudya waringana nosarudzo wotanda manji kunzi wanodya ndokwedu wanodya basi ndokwedu wasiri wokwedu munojaba. Pakaita kunyangariwa ipapa. Rekai tigoringe kuti zvichapera mushechere. Wapwere wanoita zvokuita kunge ndio matare odzimhosva wachienda inonzi Zimbabwe Mood Team aiwa kwai wanziwo ndo wagoja dzimwe nyika dzese kuEU kwawanga wariko. Mwedzi uri kuteerayu wari kutoenda koita pokare kune imwe mutambo yopasi rese chaiyo. Tiri kuwarwera manja tichiti pamberi nazvo kwai makambani anoti kambani yoCBZ ndo imwe yewanhu iri kuwapa mari kuti warambe wachigona kugotekaira kwawari kuitako. Tinovashuvira tuzvinu. Kambani yonasa kureketa kwanyasi kwai yamisa basa agere hunde pakambani iyi Arthur Manase kwai ari kunzi akaita nyaya dzokusenzesa hofisi yache zvisirizvo saka ada kumbofirefetiwa. Saka kuti afirefetiwe zvisvinu anofanira kunge asiri pabasa. Tichagoringa kuti zvinenge zvichikaira sei tichigokunyepai. Nyasi zvagobuditsiwa nobhangi ronyika kureketa iwo kuti kwai kunenge kwakuya mangwenjere yogoridhe mari inenge ichisenzesiwa kuti wanhu watenge hawo kana wachida. Kwai mari ichatanda kushanda zuva rochi25 omwedzi uno. Kwai inenge ichitorema magiramu anoita 30 noribodzi. Tichagoringa kuti zvinenge zviita sei nokutoti papa wareketa kuti inenge ichikwanisa kutengeseka kunze kwenyika pabodzipo nokutengeseka munyika medu muno. Apa kwai
inenge ichikona kugotengiwa nomari yokunze pabodzipo nomari yomunyika. Ipapa tiri kuona pari kugwisiwa wazhinji, pachachemedziwa wazhinji. Heno mabi angu, tichedu kuramba tichindokunyepai, tambai makangwarira, mureke kukanga mwacho zuro nohope. Waribe kureketa kuti wari kunhadzira mangwenjera amangani kana kuti wanenge wachiita sei, chedu kana zvaburika, aiwa tinenge tichikunyepai. Watiwo mangwenjera munhu anokwanisa kundoritenga obva atoenda naro kumba kwache. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichitekaira sei mabuya angu, asi tambai makangwarira, takunyepai. Wamtuli watiwo hurumende iri kudaba zvokumbwa zviri kureketeka zvokuti igobhadhara vanhu mari yokunze kwenyika. Yatiyo paribe kana mari ichabhadharwa wanhu wabasa wayo iri yokunze kwenyika. Wanhu wese kwai vachagotambitisiwa mari yomunyika zvakazara. Haidi, pakaita kunyangariwa. Wamwe wanoita kujayawo wachiita kudando, asi wamwe wachindonzi aiwaba tinondokupai iro zuda iroro. Pakaita kunyangariwa mabuya angu. Rekai hedu tiringe dzomutambo. Mitambo yakatambiwa nozuro, ngezi yakaita mangange, chibodzi nobhoso, dhimbare ikagoita 0-0 notriangle, Bulawayo Chiefs ikakubiwa noCranborne nochibodzi, Hwawa ikagozvambura iyo Tenax nozviri kwaNyau. Manika Diamonds yakagokubiwawo pokare Bulawayo City nochibodzi. Kureketa kuno FC Platinum ndo itori pamusoro idzo zvikwata zvavo zvamisiwa kuti chakahwina zvakanyanya ndochipi. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa vanhu vari kuita kuzhamba kureketa kuno nokutoti mutengo peturu nodhiziri wakuenda kuita kunyangariwa chaiko. Kureketa kuno mutengo dhiziri nopeturu kubva musi wechitatu unenge wakuti peturu inenge yakutengesiwa nomarandi anosvika 26, anomasendi anopfuura 50. Pakaita kunyangariwa dhiziri pokare rinenge rakutonhanira kuenda kumarandi 29 chaiwo. Haidi pakaita kunyangariwa. Apa makwirira ari kuita zvinhu muSouth Africa mo, injodo chaiyo. Hwendo huno wazhinji wachatoita kutobora manyerere nomuromo. Apa hurumende yavo inenge iribe kana chibodzi chairi kuita hacho. Haidi zvowara maposa wakareka kugochinja maitiro ipapapa, zvinogona kuwanyangarira wanhu wakamuka chimoto chaicho. Utongi hwekuZambia hunenge huri kugona kuita zvinhu zvisvinu kureketa kuno nokutoti ipapapa kwai kukwira kunoita zvinhu munyika mo, kunyange zvinhu zvese zviri kundokwira pasi rese, iko kuri kutoderera. Izvezvi kwai zvinenge zvatosvika pazvikamu zvipfumbamwe basi kubva muzana. Tinovaroera mhanja wakuruwa. Mwedzi mishomashomai watoita tusvinu, aiwa rekaiti watende nokugona kwavari kuitako. KuMozambiki guta guru reikweyo Maputo kwai kwanetsa, mapurisa adoka iri batai murefu batai mupfupi nowanhu wakaita mavhu nomanyara chaiwo kutenderera kwese nokutoti wanga wari kusaya chokutekairisa. Ipapa kwai wanhuwo makombi weikweyo waita kuramwa kutakura wanhu, wachiti hurumende yakanyanyitsa kukwidza mutengo yomapfutawo dzimotika. Haidi, unotoona kutoti wanhu wakatoita zvakadandi penhu zvingaite zviri nani ndokuti hurumende itetekere zvavanenge vachireketazvo. Nyasi uno tichagoringa kuti ichange yapera sei nhau iyi, nokutoti ipapa zvasvika pakudoka chaiko wari kunetsana nowanhu. Rekai tigoringe tichigokunyepa izvi zvinenge zviriko zvizere. KuIndia kwai madhaka ikweyo akaita kuondomoka. Haidi, akaita kugwisa vanhu vazhinji. Ipapapa vanhu vari kuramba vachindoboeka wakapfa mumadhaka yayo, zviri kutoita kuhwadza. Kureketa kuno kwai vanhu vapfa vanopfuura 30 chaiwo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoshuvira kuti mweya yayo izorore murugare, pokare kuti nyika iyi itakaniwe kune zvainenge zvaiwira zvakadandi. Mukatikidzwa kanyasi kwai Cristiano Ronaldo anogona kugara chekuManchester ko, asi zviri kunetsa pokare kuti kwai aribe kuenda koita zvokunhadzirira kutamba mutambo nowabuya ache. Paribe agoziva kuti sei tichagokunyepai zvinenge zviri kuitika zvizhinji. Tiri ipapo mabuja kwanyasi togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.